Waisi wakangwara handiti. Unobazoti ndopisa here iwewe. Ndopisa here iwewe. Kana uchipisa sei wakapfeka bhachi? Boys, uya. Tosvika wakangwara sereki. Kutozvita ndimba, kuzvita monya. Ndisungunure. Ndisungunure izvozvo. Ndisungunure. Toizvita munhu akangwara sereki. Ndimba, uchishita monya. Kudzi ndisungunure or else. Kudzi ndochiiti? Ndondita, uzvita ndimba hanti. Kudzi. Wakamurwiri. Tsaunga. Wakamurwiri. Wait, no turn. Wakamurwiri. Ruchipisa. Zvakomuka zvalo. Usakatora mukomana ndosana kamurova. Zvakangomuka zvirilala. No good morning. No good night. Wakamotorera musikana. Akantorera mufesi. Ndabura musongonora. Tangobviswa vanhu. Mamirire apa. Mamirire. Mundaro ndilaitiro to. Doshita monya mumharara handiti. Usingazivi kuti kunotori nevamwe vanhu vanopisa. Kudzi, look at me. The next time I'm coming close to you, I'm leaving you beyond repair. I promise you this. Wakufarisa. Mapitbull zangu aya. Imbwa zangu dziripi. Ndadziye dzimboti. Ndiani wanga champa chikavu kuzizi. Chibweya chatibatsira.